Hi guys, welcome to TFA Files TV. Murise kuma TV esenyika. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. BabaHarare vachinyomba Holy Ten vanyora kuti ivo ndateerera album rese ndashaya kana 1track ringapedze macheso in anyway. Good night GT family. Zvimatama zvisati zvamuka musakanganwa kunamata. Zvaita kuti vazukuru vambuya nanda vafe nekuseka. Unongoziva mega Holy Ten akariri album aripo mumwe munhu auya akati masongo ese ari paalbum tikaaita mixtape inogona kureberera nemasongo 1 yababashero iya inoti madhau. Mumwe munhu akati zvekupedza macheso haangazvikwanise iye akatadza kupedza chikoro. Mumwe munhu akati ndakaona kunge Michael Marx aibata basa pane ngoma iya pane album iya inonzi Risk Life 1 because yenezvi Holy Ten aimba Risk Life 2 iri kunzi nevanhu atadza. Mumwe munhu akati try to listen it without economic and political bitterness, you will discover mad level of music melody. Mumwe munhu akati I will give it 5 out of 10 banga na secondary what he tried but Risk Life 1 is still on top. Mumwe munhu akati Risk Life 1 he was hungry and ka ego was not manifesto. Mumwe munhu akati Michael Marx ndiye aibata basa pa Risk Life 1. Mumwe munhu akati Holy Ten ndewe kumama anditeerere zvaanoimba izvi aita ada kubedza wengidi. Mumwe munhu akati zvasiyana nekuimba GT izvi imi BabaHarare dzikamai. Mumwe munhu akati kana neni ndashaya kuti anenge adhakwa nei. Mumwe munhu akati riri kunzwika kuti maikoko haapo. Mumwe munhu akati ndingatonzwe zvangu mudumbu pane kunzwa album iri. So guys, handizivi kuti munoti kudii, asi nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kuti Risk Life 1 ainakidza kudarika Risk Life 2 because Risk Life 2 akaimba nani naKimberly Richards, of which Kimberly Richards mukatarisa Holy Ten ngoma dzaimba nemukadzi wake ndo dzinenge dziri kutotrenda kuSouth Africa. So handizi guys, please don't forget to subscribe. Thank you so much. Like our videos kuitira kuti mavideos edu aende kure.